Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Etsino inau Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Team yangu ndi muita se ekatsoka zvakare zvikupisa na skimbo aiwa kazvikupisa tokupa team yangu pasada pera pana zvikupisa vanasi kama kubayo pacha subscribe so that amsari pana zvese zvichitika zvikupisa pasada kuti TV yanditi zvopina munyeda nasi tansana nyeri kupisa masitisi Facebook inyaya my Titi na Tatelicious inyaya inokachangira yonchura nonge my Titi va poster iwo vachiti vachengewa machokoleti mazezva kwanza yokuita $700 zanzi kuborodew zvino Tatelicious ndoko va poster chitaiwa yanoti sanonyepo hakuna chocolate anosvika $700 but the business imaitwa kuita reply uye video vachishauda Tatelicious chida kunzwiremeka uye zvekare tine reply ya Tatelicious inotyisa zvisingaiti kunge tiuda live show chazokuisirai pa episode inotevera chikonzwe maititi vachishura Tatelicious. Ndaenda ku Borode uko nevana vangu ndikanoita shopping nevana vangu ku Borode. Nenda shopping nevana vangu ku Borode zvinhu zvadhura ndobva ndabhadhara. Asi ndabva ndakombrena hangu pawopa ngoti zvinhu zvadhura vedu we ku Borode. Iri reku Sweden zimombe iri zidya vanhu mugomo iri rakunoposa kuti hanzi wanyebero kundimanikidza inini manje kuti ndiuye kuzobuditsa receipt chichinoshamtsira pa $700. What is $700? That you can come here and kuvhunduka $700. Iwe zvaunonyeba kuti unozora maripstick ye $500 wakambonzi nani unonyeba nemawig ako anenge adholi patonaya wakambonzi nani unonyeba nayo Tatelicious wakanyebera vanhu ukati ndakabviswa adzini ndane buri ririko. We don't want that bullying. We have enough. We are women and we will not stand a man bully us. Never. Me myself standing myself nekuti ndikanzi ndikumiramo zvinonetsa. Zigidiga because you are who every tange ungati ndi Dolly Parton uya Dolly Parton nana ngwa Dolly Parton mawiga yanga kanaka unouya kuda unyimbe uchida kufadza vanhu vanonga chikunyebera nyeba. You're so bitter. Iwa ushande mari yako ndiye ma blackmail waka blackmail do blackmail anachali uno blackmail munhu wese unopona nemari dze blackmail. You should fall, Tatelicious. It's your time to fall. Inini I will make you fall manje. And ndimbokukwate zvaunoitwa nemwana kunamata vai vanokunamata vane masecret vai vane masecret ndosanga vachikwata inini I am secretless andimbotyi whether ukawaka ndadii zvimawigi zvimachip unozoka una vhudzi rake so apo mune muchinyeberwa muchikuza vhudzi makamboona vhudzi this is hair, this is no fake. Baba Tanya muri kunzwa baba Tanya dongo baba Tanya dongo muri kunzwa kuti uti gay. What kind of a gay is this one? A confused gay. Magay ese atinoziva atinoona pane magay kuti ukaona so anogeza nerugezo unoona ngocha inini handina kuvenga ngochani so pane dzimwe ngocha dzekuti ukaona you smile and say that is just you, it's not your fault. Ari smart and class kuti redu riya riasipinya riya munanduza uzozono uchinza zvemakeup handisi kuita zvemakeup elisi yangu face haina mezi kunge yababa Tanya iri right ine rush is just irashi hapana ndingimwa ndingawire kuzokwadresa ine makeup zvaita sei ndotoya ndakadaro idzo usiku wanhasi nerashi iyoyi kana uri new member wobva wataura toina unokupitisina makamboona ngochani dzekunze uku maamerican gays aya kune zingochani redu zisaitwa rufu iri kuti uti bhutsu yacho ungati ndeyani ngiriki bhutsu yezimurume unoti zimurume bhutsu size 12 kudai mbakumba yebhutsu. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Etsino inau
zveshona kwete chindau, zvichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita